vanhu vemuzimbabwe vane utsinye chaiwo ndo wandakaona une vanhu vemuzimbabwe vazhinji, especially kune avo vanozviti vanosupporta ZANU-PF. Those guys vane humwe utsinye huri natural. So right, nezuva ndirimuziva pane musikana wekungobuda achinzi arikunzi asungwa, haasi kuonekwa, vamwe vari kuti angoshayikwa, angonyangarika, zvakawanda zvazvikungotaurwa kunzi aenda kupa zvisi kunyatsonzwisisika because arikunzi akangotorwa paairport vakatoenda vakadaro. Ndiri kuzoona macomments ari kuzotaurwa nevanhu ava vachitaura pamasocial platforms avo, kwete kuti kutaura vakawanda, kutotaura pachena chaiko, kubuda pachena. Hanzi she is a drama queen, don't give her much attention. If not, the CCC cabal have hide somewhere to drive an agenda. She is answering to the wives of men she double-crossed. Relax, it's another drama episode. Kubuditsa mashoko akadaro munhu ari kunzi ashayikwa, hadzisi nyaya dzekutamba nadzo. Muri kurimembere makore aya emimi pakashayikwa Itai Dzamara, uye akatoshayikwa akatonyangarika zvachose. Nanhasi hatitozikanwa kuti guva rake riripi, hazvitozikanwa kuti mupenyu here kana kuti akaita sei, hazvitozikanwa zvese izvozvo. Muchikurangarira here zvemakore iwayo, makore ana Itai Dzamara aya akatsvagwa kwese, vanhu vakaisa effort. Type vanhu vakadai so vanga variko vachitotaura something iwa hana umbo, pane zvimwe zvinhu so zvekuti tuta zvematongerwo enyika. At the end of the day tinombobvisa politics aside. Ukatora mapolitician aya vanhu ma-human beings aya, usafungidzira kuti vakavenga vanhu vavari kutonga, usafungidzira kuti mapolitician vaya vakavenga vanhu vekuti vanga vachisapota CCC vasingasapoti ZANU-PF. Hakuna zvakadaro, vanotovada vanhu ivavo, but chavanenge vachitry kufaitira paya kutry kuhwina pfungwa dzavo chete, kuti vatry vabhilive mavari so that vazotanga kuvatevera vachivavhotera. That's it. Dirira politician ndekutsvaga mavhotsi kuvanhu, zvatopera, hana kana chimwe chaanoda ikoko. Saka usazofungidzira kuti anobva avenga munhu kusvika that extent. Zvandiri kuona zviri kuitika panapa zviri kuita nemunhu ari kuti hanzi she is a drama queen. Munhu haasi kuonekwa, family yake iko zvinezvi itori pamusodzi iri kutochema kuti mwana wedu nonzi she is a drama queen. Munhu obuda achitaura mashoko akaita seaya, botonzi votobuda vamwe votomuomberera maoko kuti aiwa chokwadi wataura zvinhu zvakadai sezvizvi. Tichitorarama nevanhu vakadai so, nguva ichitoenda tine vanhu vane pfungwa dzakadai so. Ndabva ndakamremember pane mazuva last year so pakafa umwe muchinda so masaidi kunana Glenview. Tatoenda kusaidi ikoko, kutosvika tokutotora news totoda kunyatsokunzwisisa kuti chii changa chaitika, but musi wacho isusu tanga tichitofambira zvedu dzimwe nyaya dzataifambira. Pakuzofamba manje papa tikaona vanhu vari kungoimba vanhu musangano, tikati shoma ngatitombobudisa makamera titombocapture vanhu musangano. So but the time yavakanonegirina isusu tiri kuzasi chiti ground racho risatorazara here tichitotora mafoto and stuff. Kwakabva mhomho yakabva yavakomana vabva veZANU-PF vachibva ne the other side. Pakamhanywa ndoza vanhu vakazanga kumhanya vachidzokera muchirwere, vachidzokera vachienda vachikwidza uko vachisuta kuti anopa kutoitwa violence. Unogona kutemberwa makamera ako ukazoita izvi zvakati nyaya zvakati ngatisiyane nazvo zvitiri zvatiri ndo zvitopinda mumota tikati handii zvadismisswa ngatisiyane nazvo. Pane pavakazosvika bva vazondotenda kumberi tuzvozonzi iwe matosara muri uko mazoita sei, mumwe akakutifonera ngatira kuda kuvatira chinoona zvifumbi mazoita sei kwekwa munhu kwatozofa munhu ukati kwafa munhu tadzokera kwaikwa chimhanya chichaitika. Takusvika mastatements manje pakutaurwa nyaya unoza ndakanzwa tsitsi unosvika pachikamu chekusiriris kuti Zimbabwe ina vanhu vanotsinye chokwadi. Takanotarisa vanhu vanga vanaye vacho vari muzorori, because rori yaitengwa nematombo igaiga ikandwa paidzokera ichitaura mashoko akashata chimhanyisana handiti. Vanhu vanga vanaye bva vati zvaitika muchinda uyo atemwa nedombo ndobva adona, vamwe vakandobva apedziswa nesimbi chinchi, but atakazoshaya kutiresa kuti tinoona kuti simbi yacho iri kupi, but simbi yedu hatina kuzoiona handiti. But vamwe vati angodona ega murori ndobva
ndobva atsikwa nerori. Zvakandinetsa kuti kana muri kuti munhu angodonha murori akatsikwa, kungodonha just zvakandinetsa. Takati handei parori racho toda kutarisa kuti rori iroro racho rikunzi rine ropa here vhiri racho. Zvakatinetsa kuti tichaya kunyatsonzwisisa. Alright, ona chinhu chinoitika, chinhu chakanyatsogwadza chodaiso, pari kunyatsozikanwa vanhu variko, vamwe vanga vari paground vakazoramba zvowo kuti vabude tikati uye tibatidze makamera panapa tionesane munyatsotaura nyaya yamaitikira yaita, since ndimi ma-eyewitnesses anga aripo. Vamwe vanhu vanozouya ava nyaya dzinenge dzakubikwa isusu tisi vatorere nhau panapa ngatitore nyaya yemutiudze kuti chii chanyatsokuitika. Ndakaonerera aiwa hatidi kubuda, but vari kutaura side rave story. The other side manje vanga vaitoda kutobuda pakamera pacho vaizvitarisa mupepa kuti aiwa munhu angodonha tatinetsana zvedu tachimhanyisana but munhu angodonha. Tikati oraiti but kune imwe footage yatorwa yekuzasi uko mese mamuchikanda matombo emene uchavaona ungachikanda matombo vacho. Ndo pakandishamisa ipapo vabva vatiza pauya polisi yasvika yavharisa kwese side ikoko, yakavharisa vanhu vese vakatiza vakaenda vakamhanya pachamirike patoshata pana pashata. But ivo vachikuzovatsvaga ningina vakutanga kunongana vega, vakazonobatwa wani zvavo wani pavabatwa vese. Statement ravo unongoziva zvinoitika, rinozongoenda rakanodaro. Statement rakangoenda rakangonoti isusu tisi tanga tichimhanyisa vanhu tichivarambidza kuti vaitire musangano paground redu. Imagine kuti muZimbabwe munotori nevanhu vanotozvita vanoona land, vanotozvita kunge vane matitle deeds eland muZimbabwe, kutanga vakatozvarwa, vanotanga vakatakura 9 months yeland. Land was just a state land yekungoti yekungonzi vakangosvika ngozvipanana mastenzi. Saka vakabva vati chiground chinongotambirwa bhora. Ground rakatobhukwa kupolisi yabvuma ikati it's fine, munogona kuita yenyu rally nyamurida kuita ipapo. Ivo ndokuzoya kuti aiwa ground iroro kana vachida kuti rally mufanirwa pamari isusu because tisi takarichera, tisi takarikura, takasakura ipapo takatanga kutamba bhora nderedu. The day iroro racho paiitika izvozvo chakazoti vatangirana kuita noise, vanga vatoenda vatonozara muground racho vachitotamba bhora, but vachitozoti kwabhukwa netriple C zvikanzi aiwa ndetotamba bhora imo because ground nderedu havana kutipa mari, vanongobhuka kupolisi sei. Kutanga vakatakura 9 months yeland ndo type yeutsinye hwandakaona une vamwe vanhu vanonyembedzera kuda kuwanda nemusangano. So kutanga kuda kuita zvepolitics asi utsinye vanhu vane utsinye. Ndakabvuma ndakazvionera inini kuti muZimbabwe mune vanhu vane utsinye. That's the same character ndiri kuona apa yekuta ine munhu ataura izvi. Sometimes kana usingazivi kune munhu zvakakosha kunyarara kuti handizvizive. Dzimwe nyaya dzingokujambo ngoti no handizvizive, zvotongokubva auna kana chaunobva pazviri kuti wajambwa nenyaya yekungoti hausi kuziva kuti munhu ari kupi. It's fine, hazviroverwe munhu zvekuti ungonzi wataura. Unotanga uri kubhadhara kutaura zvinhu zvakadaro chokwadi. Imagine iwo iri hama yako zvaitika kwauri, kana kuti ari mwana wako ashayikwa wobva wasangana nemunhu ari kutaura mashoko adaiso. How do you feel iwewo pachako? Kushaya moyo chaiwo ndokuitoitika pane vanhu vemuZimbabwe, kushaya moyo. Politics hadzifanira kusvika pakudivide vanhu kudaro. So ingori politics izingori battle of ideas, kungorwisana maideas kuti vanhu vavhotere zvatopera. Kana nguva yekuvhoterana yatopera zvatodarika, hakusisina kumwe kwese kuti muswere muchirwisana zvinhu zvisina nebasa rese. Vanhu mokutokondinya neupenyu makabatana. Ndofarira nyika dzimwe dzakaita sana South Africa vanorarama sevanhu wana, hakuna zvekunzi rweDA rwechi, kana vakutongoita zvekurarama muupenyu hwavo vari kutongorarama. Kana pakatoitika anything vanotoshanda pamwe chete. Kukanzi kwashayikwa munhu, kwaitika munhu aita missing, vanouya vese ANC yacho EFF vese vakabatana vachiratidza kuti vari kushanda sechinhu one, senyika one. Ndosokachiona nyika yavo ichiramba ichienda kumberi yakabudirira. Noti zvatiri kuona muno muZimbabwe kunzi aiwa anogona avigwa nevanhu vetriple C, aiwa vanokuziva zvavanenge vachiita mukanomutsvaga ikoko, vanogona kuningirikina madhirama vari kuita episode of drama. Munhu ari kutotaura kunzi ashayikwa, pari kutobudiswa mafotos ekupedzisira munhu ari paairport, zviri kubuda pese everywhere, zviri kubuda. Munhu anongobuda nepfungwa dzake dzakasiyana nedzevamwe. Hazvina kushata kufunga zviro zviri different nevamwe, but tiri kuti mamwe mafungiro acho anenge utsinye.
kaanako ndonyaya yatiri kuzotaura kuti muZimbabwe mune vanhu vane utsinye. Zvinhu zvakadai izvozvo it's unacceptable, hazvigamuchirike. I don't know kuti vamwe vanhu vakarerwa sei kwavanobva ikoko, kana kuti ndo vanhu vacho vaya vekuti vanenge vatone ngozi here. I don't even know kuti vanonyatsofunga sei vanhu kana vachitaura zvinhu zvakadai izvozvo. Ungati munhu Zimbabwe ndaitadza mwana. Anyway, ndo nyaya yacho imwe ndakada kubatirira mana. Mungosiyawo malaiti apanapa toonesana kuti next nyaya yacho tinenge tichibatira imwe nyaya panyaya ya vision.